Zviri kufamba here aumana? Rinyatsokakika here? Ukusaidhirira vangasina mbonyanya idambura ndi? Vaibata zvakanaka. Musatsika miti handizvo? Muri kuiona? Fana va careful nemiti iyoyi because vakomana vechiti ndaiti kungoti madhara mahombe kari kurova mimwaye vakomana kunoti chika ya ndokunonzi kugona tajera kuti zvinhu zvichingoitwa nemadhara mahombe. Amona tichina ndodonyanoshana nemadhara mahombe akakuremera anokudza kuti uri mwana mudiki. Yezva kuti uri mwana mudiki. Akudza kuti uri mwana mudiki. Waje unomudza kuti ari comrade mamira. Akudza kuti uri mwana mudiki stereki. Mwana mudiki stereki. Pana zvauri kundiudzira mani. Ataka kuita zvinhu izvi 19 chakatizoti ndita zvinhu izvi. Kuna maziso aya kutsvuka kudai ndaona zvakawanda ine. Hangotsvuke maziso aya. Pane pana ndichiona pakabhenda bhenda. Pane panapa pakanyebewa panapa. Apa. Iyi waya. Oh. All right. Ndochi kuvhurira imwe handizvo? Kana ndozovhura temtem? Amazovhura temtem. All right. Zviripo. Totobva panapa wapedza waya. Ndoba totobva. Pakaipa. Samudzokera Harare nhasi? Kudzokera nhasi. All right. Oye muchinoona kuside kwe. Dambo norova food. Aiwa, no problem.